akanga pachichemo chekusanzwa zvakanaka. Akanzi nedare pauye anokwanisa kachitaura akamirira mumhanhare. Singazivi kuti munhu iyeye auya here sekureva kwakafanana naye. Zvakanaka, garai nepasi. Imbogarai nepasi. Akanga mhanhara ndimika zita ndiani mumhanhari ndiani? Vakamhanhara mudzimai wenyu hatiti? Asi dare rakanzwisa kuti mune ruzivo rwenyaya. Saka ndizvo zvatinoda kukumbira kuti mutipewo muchidimbu kuti nyaya iyi yakamira sei? Sei makamhanhara? Inini ndakamhanhara saka ndakutanga kutaura ndine chichemo changu chiri pa munhu wandakamhanharira asiyewo ndikuita wakamhanharira mufundisi sister wakamhanharira mufundisi naSabhuku ndakamhanharira mufundisi naSabhuku. Ko Sabhuku aripo? Sabhuku aripo asi mufundisi havapo. Ataura kuti havapo ndiani? Nokuti munhu wandakamhanharira tori panhare. Saka Sabhuku wangu amarufu ndinovaziva. Mufundisi ari kupi Sabhuku? Mufundisi haana nyaya muzvisho. Inini Samuel kuti kudii? Vanhu vakanyorwa paSamuel ndianani? Samuel takanyora Sabhuku namufundisi. Saka hatikuziva kuti ava mai ava chii chamufundisi. Okay, ishu iripo ndeyekuti ndiye yacho. Saka inini ndakapa amai ava yacho. Saka taura tikatora mufundisi kuti auye kuno tichipedzera nguva kuziya kuti ndiye amai ava. Wamakapa yati ndi ava mai ava? Ava rava. Saka mwana waelebhera pedhedeta wava. Saka ndakakumbirwawo nababa murape kuti ipewo mwana wogoga kubada pake. Saka munhu wacho hapo pane rava. Saka ndio varipo? Ndio varipo. Ko mufundisi ari kupi? Mufundisi vanhu vechifundisi hawazi zvakanaka. Takumbira mumhanhare kuti taurire chichemo chako wotiti gaga dare rinzwe kuti zvakamira sei. Ava mai ava chii chamufundisi? ndo mudzimai wako. Saka kureva kuti varipo. Zvakanaka, taurai chichemo chenyu. Nyaya yangu makana zviri kuti zviri izvo zvokuti amai ava ndovakamira samufundisi andaakamutakunazo mudzimai wamufundisi, saka ndiwo munhu mumwe chete. Ndotenda mama. Nyaya yakanini yakandisimudza kundiye kuzomhanhara kuna kwamuri mama yaSabhuku wangu. Sabhuku wangu vakapa wavari kuti vamweni vava amufundisi nzvimbo yadhimanga. Ndinoziva kuti ndiwo mutemo here. Sabhuku vanokutora andikati zita renyu rakazara rinonzani? Shadrack Ngoreno. Saka pandinoda kubvunza ndepekuti ndiwozvo here zvinoita mutemo kuti Sabhuku anopa munhu anotengesera munhu yadhi munhu wacho ari akatengesera mufundisi. Mufundisi anonzani? Zita rake handirizivi. Akatengesa rini? Gore rakapera ndovakapiwa $300. Akamutengesera mari? $300. Makaiona? Handakuiona, iye ndiye akanditaurira. Iye ani? Mufundisi. Lendi yakakura sei? Pakatengeswa pacho handina kupa mezha angu mambo asi
uchapupu uri kudare renyu mambo nokuti ndimi makauya ndikakuratidzai mukana weyadhi yangu pamazuva ndaendesana nasekuru vangu ana Musonza nenyaya yeyadhi iyoyo ukauya mukaona pakaperera mugana wangu. Saka ndoba ndiri kuti ndizvo here kuti Sabhuku anongosvikopa munhu musitendi mangu. Ndiri chichemo chenyu. Chichemo changu ichi. Zvakanaka. Chakumbira mutipo ruzovo inyaya nemhosva yamupomere. Pamusoro chakumbira zita renyu rakazara. Abel Mark. Pamusoro kuna mambo ndingangoti murume ari kutaura yaanimuzivi asiri registered zvemamarufu haana chaanotaura nezvemamarufu muzukuru ari kugara pamusha pana asekuru wake achichengeta akatopatengeso pane nyaya yakada kutomboya ndikati angaende mberi tikamupa pekugara murume uyu ananya madhara yoko tikamupa pekugara akatengesa pamai vake akatengesa nzvimbo yaachitaura iyo ndeyako iopen land hapana kana munhu ipapo hapana akambopiwa murejesera ndinaro panapa haamunopiwa haana kana imba yake chaiyo yekugara anogara pasi saka handizivi kuti anogona kuzoita yadhiti mumusha mamarufu iye asitorina pekugara kwemakore agara pamusha pananasekuru anenge aivana seya haana kana yadhiti inini vanhu vandofungidzwa ndingatonetsana navo ndauya navo ana sekuru vacho ndovaifana kutotinetsa ndovadzise nzvimbo yekupengerwa nevavo ava handivazivi regista book ndauya naro ripana ndaikumbira kuti vatsvage zita ravo vari vana handivazivi paparikona vamakapa imeme nzvimbo iyi ndiani Sabu? ndakapa tsitsi murate muna 2019 ndakumbirwawo naamurate kuti aona mwana wangu aripoko mwana wamufundisi mupeukogara saka ava vanhu vaivajara zvekumakoti vada kumufundisa uye muno isakuremekedza nomufundisi munongoza mutemo wamwari kuti munhu womufundisa onekaonekwa mudaka saka vari kuzama kuti mufundisi auye kuzomirira nyaya asiri yemunhu kuti akatadza kuuya vahwine nyaya mati wamakapanodzitsa murape masina izvo tsitsi murape masina vakachata ndiye mudzimai wamufundisi tsitsi tipewo ruzivo rwako rwokuti mufundisi wako ruzivo rwangu kuti ndinozomirirawo nyaya yokuti ndinowo izvo zvakubasa ndinowacho kuti ndakapiwa nzvimbo namutengesana kuti mwanangu nzvimbo iyi ndaona nhamu yaunayo yokuroja ndikuita basa ramari asi ndikuroja kupera kwemwedzi wega ndifanira kunge ndakabatana neyekuenda kwanyamari kune mazashoma. Saka panzvimbo iyi makutogarapo here uye nzvimbo yacho yakakura sei? Nzvimbo yacho ndinorodza kuti ndinogara ndechekuti ndanchibhokora tuniti twanga turipo kufungudza matombo kuti tiinhirike gora rakapera ndora takatoona kuti pakugadzirwa zvototi izvozvo zvidhina zvakatotsva marwizi zvokuti tichinotanga kuvaka panzvimbo yacho chinzvimbo chokuti kana ikaisawo dzimba kana forundi chinoshuka pekurima paripo here? pekurima ndinoenda kutokodyara zviya zvomukongorotidzo mumatombo kurima chaiko kubata geto chada kunzwa kana paine umwe ane ruzivo pamusoro penyaya iyi vagere mugarari mirai muchana tsensa pane here vamwe varimo mugalari vane ruzivo pamusoro penyaya iyi vangatibatsirawo? Zita ndiya? Ani? Chakumbira kuti mukwidze izwi. Kudzaimbore moto. Taurai. Inini
ndichida kubatsira baba vangu panyaya yekunzi vanzi havasi rugare veimomo hatizive kuti nzvimbo yavo vakatengesa nzvimbo yavo. Tine umbowo hwatauya nawo anova marisiti avanobhadhara ekuteerera nzvimbo ekuteerera nzvimbo paSabhuku. Uyezve ndiri mumwe wevazukuru akapiwa nzvimbo mukati meyadhiro. Takapiwa tiri vatatu munzvimbo yangu yaveduru, takapiwa tiri vatatu, inini Keli Ngoremoto naPendro Ngoremoto, tiri vatatu. Ndofunga imimi makauya mukati tikakuvaniswa vanhu muripo. Saka ndiri kushamisika nhasi Sabhuku vachiti hatimuzivi, ende zvandiri kutaura zviripo pano, marisiti aripo pano, nejudgmentiwo yekuti nzvimbo yaNgoremoto iri kuperera pakati iripo. Zvinhu zvacho kana zviripo ngazviuye. Pane here unane zvekutaura naSabhuku? Isisu paita this issue takavezwa naMarufu tiwekubatsirana. First day matakagara isana wacho tida kuita yedu akakuwanika ndokwatatogara second day havana kuwanika zvakare. This is we cannot prolong nyaya iyi because ivo havasi kuita sei, havasi kuwanika. Mungatiratidzere nzvimbo yacho ine dispute. Ndokwatasimuka maSabhuku ese, ndokwataenda panzvimbo nevekwamusonza vacho. Vakwamusonza vacho vakanga varipo vanasekuru vacho. Tikati right, vanasekuru vanamusonza chitiratidzai mugani wenzvimbo yaatete venyu vacho. Ndobva vatiratidza, ivo vakatiratidza nzvimbo iri kutaurwa nakudziva Marufu vakapapa iri outside boundaries. Ndobva ndisisa no, isisi tikunesekana nei, isisi takutonga nyaya idzi munhasi. Ndobva taita judgment takaita isisi kuti aiwa nzvimbo iri kuonekwa kuti maboundaries ekwamusonza vatiratidza maboundaries avo kuti boundaries nzvimbo yatete vedaigumira uku haisi area yachi yedu isisu rokwamusonza. Saka ndokwatatisi aiwa kasaka nyaya iyi isisu hatina chimwe chatichaita. Isisu takungoti nzvimbo iyi avavo vachigoregera kupinda kupi ukutobva taita judgment kati aiwa ava kusingotora nzvimbo yavo ndoita takaita tikatoisa kofu. I think judgment yacho iri zvakanaka. Regai tikumbire mambo atibatsire kuti tofamba sei. Mukuru waracho kumbira mutibatsire kuti tofamba sei. Sabhuku Marufu uri kuti Shadrack Ngoremoto haamubvu. Hatorimo. Ambuya vacho amai vavo vairwara kuti auye kuzogara kuno. Uyu ndio kwaNgoremoto kumatima kwaHedmund ndokusha kwake. Kuti auye kuzogara pamusha akazogara kuchengeta amai vairwara. Saka zvava zviri obvious kuti marisiti aya ndiye watinotopa nekuti ndiye auya kuzogara. Hatainyora amai vake vasina kuuya nemari, tainyora iyi. Pamusha pake parugara. Pamusha ndipaamai. Varipo paamai. Amai vakashaya. Saka apana. Ava pakatengeswa naivo havasina munhu. Pamusha ipapa hapasina munhu. Pakatotengeswa. Hapasina munhu, hapasina homestead, hapasina chinhu. Amina anamusonza kuti anoziva. Right, nyaya iyi dare yakamupinda mudare kuno mu2019. Benjamin Musonza amhangarira Shadrack Ngoremoto. Ndisekuri muzukuru ndizvo. Shadrack akaonekwa nedare kutanga ari muchikuru. Judgment yanga iripo yaiti Shadrack muzukuru wenyu vana Musonza haana mhosva, akagadza vana vake panzvimbo dzamai vake. Ndio mutoko wakapiwa 2019. Handiti saka munzvimbo pane conflict
vana musonza vakuti Shadrack sei aisa vana vake panzvimbo yavaiti ndeyavo. Sarizwa raida rikanoona kuti aiwa nzvimbo yanga iri nzvimbo yamai vaShadrack anga agadza vana imomo. Mama tovakwa amchiwa mune mama toiswa dzikiki. Saka isusu iyi nyaya iyi yatova itsva kwatiri. Toda kuti tuye kuground. Dare tisitakaenda kana muti kutondera pangoro moto tisitakamboenda tikandogadzisa nyaya yaShadrack naBenjamin Musonza. Saka toda kudzokera tinoona kuti the same piece of land yakanga yanzi Shadrack ape chii vazukuru vake kana kuti yatova imwe land isiri panyaya. Ndokuti nyaya tizonyanya kutoitamba zvakanaka takunzwisa zviri background. Saka iko zviro izvi ndiri kutaura Sabhuku hautaure munhu ngara usinonzi taura neni. Tinoda hunhu muno. Indotonongedza iwe chitaura asi kana wamambo mani ndopa unotaka kutaura. Right, izvezvi urongwa hwatanahwo ndokusunga pana tienda kumusha. Sabhuku nyamanje newe Sabhuku toda kuti tinoona inyaya yakatombopinda mudare. Toda kunoverify kuti nzvimbo iyi ndiyo here imwe chete yakapinda mudare 2019 kana kuti it's outside nyaya yacho. Handiti taverify izvozvo tochizodzoka. Handizvo here nyamanje. Tisarambe chitonga nyaya imwe tichipa mitongo yakasiyana. Toda kuti ataverify dare. Then dare rine roda kusumudzwa nembudzi imwe chete. Mbudzi dare inoita $60. Inobhadharwa nemang'ari $30 mumang'ari $30. Handiti ka chidare imende kuti kuende kunoonekwa kana tikazvikwanisa nhasi togona kuti vatanokuona nhasi kana mune rimwe zuva ramune makasumuka kuti tiite sei tinoona toita saizvozvo tozodzoka totamba nyaya yedu toipedzisa pano takuziva zviri kumusha. Right, takuita urongwa hwekusunga chii dare zvakanaka.